umwe mukomana ari apa uyu ambotaura ari pasi pamashure pangu nemakore anenge 3 kana kuti 5, asi mukomana ari kunditeverawo. Taifonerwawo hama dzadiwa, hope dzinonakidza, asi shoko raMwari rinodzoka rotaurira kuti musave neusimbe, batirai Mwari. Usimbe kana wakubata unoshushwa, kana wafonerwa unzi ngatinamate. Kwakati kuda kuendwa kuti tinonamata Mwari, unowanikwa uchirwadziwa nokuti usimbe unenge wakubata. Kisai pamweya hama dzangu. Amen. Nguva iyi iri kuwira ini newe, iri mainda yatatouya kuzoti hazviri kunakidza ndizika bhoza usati wafa. Kana wafa zvitonakidze, nguva yacho inenge yakudi. Jobho nemwe kwanotaura kuti zvandaitya zvandiwira. Ende tese tinoda kufa pano, ngozi tikatobvunza kuti hatoda kufa tese toda kudenga nai, but hapana da kufa kuti aendeko, ende hapana kushanda kuti aendeko. Saka imweni yenguva ngatirambei tichiita basa raMwari sezvaakatituma, achiri masikati kusati kwadi kwadoka, but ingano dzatikutaura kapano idzi, nokuti hapana ari kumbozvifunga kuti ndichange ndichifawo mangwana ndobva ndatochemwa ndounganirwawo kudai. Umwe atoti hamuchandiona ndichange ndakaunganirwa, hatiuyiko but unenge wafa. Saka ngatiwanike tiri vanhu vanoita basa raMwari achiri masikati, ngozi Mwari vanotida. Mufunge kuti tigowanika tichisvika panguva inoika, rudo rwaMwari rwatisvitsa pano, kuti tirangaridzwe kuti tiri kufawo futi nesuwo. Tinofa vaudzi nderako handisi. Ndinotenda Mwari zvakanaka, ngatirambe tichirumbidza Mwari panguva ino tichivaimbira, tichiita zvose zvakafanira kuti tirangarire gamba rakatisiya risisiri pakati pedu, tichingorangarira kuti hama dzangu nguva ichakwana. Ini yakatondipotsa, vanozviziva vakatombouya paonaiti yakaitwa panoka, vakatoinzwawo nyaya yangu kuti ndakatombopotswawo ndaenda, but ndiri pano. Hakusi kuti ndakangwara, pane zvizhinji zviri kuda kuti zvigadziriswe mukati meupenyu hwangu kusvike ndisvike panguva yekudi yekuzorora. Sabata riripo hama dzangu rakagadzirwa vatsvene vanotenda kunani? Kunashe. Ndatenda hangu, ngatiimbe. Church of Christ.